mata ita. Ambai ozenyu muchina mata. Ambai muchina mata. Igarai muchina mata. Ambai muchina mata. Ambai muchina mata. Ozenyu muchina mata. Ambai muchina mata. Arai muchina mata. Hika muchina mata. Hika. Não dá pra dizer. Eita! Não vai ser? Hã? A música da daí, muito famba. Muito tipo. Step no gente. Step. Muito gostei. Mo famba tem muito tipo, pode famba de. Muito gida. Mai Ruva for the people. Mai Ruva for the people. Ha, ungamdi. Inema. Samboda mboti china, izikone mdiwa wenyu. Aiwa mnazo zokutawa. Mbo atenda baba bachi, mbuda mboti mbotenda baba moda kwatenda nini? Hamchazivi. Hamuna kuti kana kuti kuatenda nekubatsira kuchira mvura kana kuti? Hai ndotenda zvikuru. Nhasi vanovaka bedroom. Saka kichena ndofara zvikuru ndozvanomutira murambo makadero muchasungunuka. Aiwa ndotenda zvikuru nezvinhu zvamutiitire tinofara nazvo ndoti hameni kwazviri ndotenda zvikuru ini. Mai Ruva taura ichi. Haina parisisa zvikuru bedroom yakaperawo nekicheni hasi kicheni yatangawo. Parisisa zvikuru. Afare. Saka muri kutoona zvichofaya. Mune muchibika makagara papi Mai Ruva? Ndakagarawo pasi. Pasi. Musemendi. For the people. Unozodei? Mobuda kamuvhuma muri kubikira. Kana nyangwe uyu chikomana chikavata mugwadziwi kuti chavata. Mungwadziravo. This is a guys in Nasi. Hey, look at that. Look at this. Kitchen for the people. We are Badus. We are Badus. Atakaba kure kumeremba. Bawagaba kure kumeremba. Bawagaba kure mandamawe. Bawagaba kure ndekwa kutu. Isedera duze dikuone. Isedera duze dikuone.
Inoke. Yamira sei. Yamira. Bedroom. Yadua. Ya kapera. Nasi kitchen. Ya pera. Jojo kufara. Ose. Motiki. Ndabana mbu. Toa kusununguka. Bedroom rakapera. Nasi kitchen. Ya pera. Toa kusununguka. Murambe makadero. Uzadzokera sure. Mutiranka rire. Kushikira zvapera. Amen. Hai ndotenda zvikuru. Nhasi vanovaka bedroom. Saka kitchen ya ndofara zvikuru ndozvamamutira. Murambo makadero muchasungunuka. Aiwa ndotenda zvikuru nezvinhu zvamutiitire tinofara nazvo. Ndoti ameni kwazviri ndotenda zvikuru ini. Amen. Mai Ruva taura izvi. Haina parisisa zvikuru. Bedroom yakaperawo. Nekicheni hasi kicheni yatangawo. Parisisa zvikuru. Afare. Saka muri kutoona zvichofaya. Mune muchibika makagara papi Mai Ruva? Ndakagarawo pasi. Pasi. Musemende. For the people. Unozodei? Mobuda kamuvhuma muri kubikira. Kana nyangwe uyu chikomana chikavata mugwadziwi kuti chavata. Mongwadziravo. Zvaka. Asi. Let's out the booty for the people. Taura idzo babaruru. Aina fara nezvamaatitirawo kubva kuimba bedroom wo yakapera. Eno pari kuvakwa kitchen wo iri kuvakwa kitchen plus toilet chavakwa hai ndiri kufara hai shuwa ndiri kufara hai tiri kutenda nezviri kuitikwawo basa riri kufamba zvakanaka. Shuwa murambe makadaro musadzokerawo sure. Hai tiri kutenda zvikuru stereki andafara chaizvo. Sasuta muvidhiyo. Andafarisisa wostereki andafara murambe makadaro. Hai chinoti hai ndo. Doibandangarira. Oye doibandangarira. Unozodei. Ambai yozenyu muchinamata. Ambai muchinamata. Yozenyu muchinamata. Ambai muchinamata. Igarai muchinamata. Ambai muchinamata. Ambai muchinamata. Mai Ruva. Mai Ruva. Ambai muchinamata. Yozenyu muchinamata. Ambai muchinamata. Arai muchinamata. Hika muchinamata. Hika. Nokusapoteze. Hika. Unozwa sei? Hamusi kudada hizi muchifamba. Muntu wangu kuchibona. Step inochinja. Step. Unozwa sei? Mufamba sei mchino chibona chiboti fambira icho. Muchizvida. Mai Ruva for the people. Mai Ruva for thy people. Ungamudi. Inema. Samboda mboti china asi kune mudiwa wenyu. Aiwa munazvo zvokutaura. Mbovatenda ivo baba vacho mboti mbotenda baba vamoda kuvatenda nini? Hamuchazivi? Hamuna kuti kana kuti kuvatenda nekubatsira kuchera mvura kana kuti? Wala itiri boba baikaisa. Mai Ruva amokona kutaura.